waizia vosakatarizwa waizia komana pedza recording waizia zvikanzi mungazoenda zvinaurwa freestyle mene ndimbokuimbira izvo ipapo iwe mahwambi maduete mwana wegonzo yonke DJ Ino Liquid Uncle mahwambi DJ Ino Uncle freestyle ati takashoreka kutanga ndamukomakepo yo anenge vakarova lepo yo anenge varipo vasepo afailepo kungeraselepo yo Karinga andaitirwa Karinga DJ Ino Karinga kutora ngoma dzangu Karinga kusira zvavo Karinga mapiti yavo Karinga anonaka kudaro Karinga yabatatorwa video nateko chikanzofana wangu chitenderera museko ifoni ndakutodawo epo aona kukumba kwatonda katopfeka cheko iwe tonde tovasiya vatitengesa maponde aerombe sakabva ndinosvika vatarova korikori Karinga andaitirwa Karinga nadj Ino Karinga kutora ngoma dzangu Karinga kusiya zvavo Karinga zvimapiti Karinga zvine mahiti Karinga rega ndimbosimbisa musa handitile rako iri nderemayusa gara wakangwara usanzi wakapusa apa ndizvidusa mumangoma hopo ndogara ndamapusha unzakana wangu chitendino kuti libeti anobvisa mazino osakandisiwa nanapotisino vesendino ndakandachino uzamashosho pandinosviketezva vanoredza osho komande kudziridza unge posho ende vachazviona ndine mongo ndine mutongo kandiyatanga hondo ndiperi mwezi tandanga ndatipa simba vaudze ndoramba ndichiimba mangoma anobuda pandiri unge mimba Vanoskorona hitmaker mawanayo Bawani boizi mawanayo Madonna DJ Ino Rosonge corona irikupisa vari kuchaina ndezvirwere DJ Ino tekateseka maduete liquid yoke takashoreka tereze liquid yoke Are you ready? Wadone virus corona chirwere chisina mabonda mawanayo wadone virus corona chirwere chisina mabonda Shamai bachi Are you ready? no I'm the man who's sangweji vachirovana maspageti vaiti zvinoenda nepi vaigadzira chirwere misteri no vanenge vaikosa ikwavo achaina vaidya ikwavo zvaita sei kuchema nei vakuita sei vazopata vakusvika vanodarire zvinhu zvacho vakakupire vanhu vavanati vanokuburitsa muskiri vanokaya kuti zvii Tomi zvikandidana kuchifuta Tomi chiri kugara chichi netsaroni Tukazera mangoma tumba inguwa yekuimba 2020 plenty liquid yonke hanzi namukoma kebosi pakudiwa munhu anoshaura kwete kutaura saka toti pamusoro itapindawo
vana vanjoga takuda kuzoisa roga vachati idhisi but harisi dhisi ndiri kungotaura kuti tava padhuze nemahiti tenge tichifamba zvedu bit by bit zviri niti chiki hiti towapinza kamuchiki zvavo zvadhilitwa zvava kwiti isusu hatiimbe kana jiti sa tinovaudza ndovachembera nengova pandinorova ngoma vanoti mkoma iwe zvatanga bvunza mawindi pamushikashika pakakaziva ndinobuda muredhiyo kubva ipapo yahovhiyo kuwhatsapp television thing already shiwa kuti mangoma ndenge ndivatipira kuti nini ndaimba unge Sauro tangoramba ndidandaura hanzi vanditi ndita bati gafa here hanzi vanondisarura maloni asi mugemu ndiri 30 handishaya vanondipfugamira kozinini ndiri chechi apasi pese patinopinda uchindipinda pese pandinosvika handijasiginao achombodzimano